Sato ambo na njuzi yaka naka unge mwanawe. Ana kungopa mfesi bracelet re 6 billion chete. Aka vango pina mstita kutanga kubend out ma flyers. So kutaka wadza mfesi kutu kuzochi. Ini nda wea mstitu zo chaga mari. Ntiri mkumbiri aneskiri. Ano chaga mari. Nda wazo turamari pa maketo waizia. Ndu chaga mari. Mina nchage mari tizo yenda. So kutu mfesi haka nyazo sara so achitarisa baby. Hanyazo aka vapina murude ne baby. Baby raka sikura the whole day. Chipa ma flyers. Chipa ma flyers. Chipa ma flyers. Maniruba wabazo rangara vese kutu wanga waka wirana utu waja sangana pachi patawa even face haka bazo ranga ravesa wabatanga kuende koko ka baby ka njuzi kachito manya murodo waiza kakato tarasa patawa kato shika but not knowing kutikacha sangana nenjozo waiza kato tungo daiso kada ufamba kachiba kanze ba kachiba karuwa ne moto ya nekaruwa pa die Natasha ya eguruwa ne moto waka tarasa kusaidi waiza kachiruwa apa kato takuru waka indesu kwa kuhospito waiza kachishika kuhospito kakato rara mhospito apa mfesa sara kutawala ita haka mira baby haka mira njuzi kutishike mchi round udaya baba ito aganechi in a location was Achibato Shigapa Irachuno, Apapa and Miss Pakaraska Masin. I went to my hospitals, the Sachi Chug. I phoned a team, Raka phoned my hospitals, the second Mambonaga, Bekaka Daiso. Could I have Pinamim Hospital Bona Gum? Could I have Bona in Jusia Kakataku Faraka Daiso? Could I Kunzgaraskan Autumn Fame and Jusia phoned a doctor, Doctor Ekuno Daiso, Aroa and my gates, Kutamuk, could I so abandon among my gates, could I in Wanaga Muke, Sin Rakto from Bajiti, Abat and Jusia, Akutanga. Chema yokudai bebirichi barafu muka yoyerichi barafu ndakurota ukona chi ndarota by the same time yape anga afonira na ana nandu neshamwari yake kuti patika imichi round baby chichi rinenge raroa ne moto pa wakasvika paipa bebirichi muka richiona vanhu vakawanda vakarara muone room rakabararangarira zvakatarwa ndikanga bebe kaya kuti vanhu vanhu 2 vanodanana vari married vanorara muroom 1 saka samusika kuti vanhu vese zvikanzi ah saka isusu vanhu vese vakarara muno mutakarorana takarorana here vanhu vese vakarara muno zvekuti vanhu vese vakatanga kusika kana bobo taka kuti sika iza even ananandu anga waya katanga kuti sika ka baby kachito nakira nzi takarora na isusu zvekuti even doctor akashamisika wangu tarisa mwana uyu kuti brain dzake dzakaita se uya ne MRI tarisa mwana uyu because anenge ari kumhanya mushini time ya time ya chikafu ka baby aka kanjuzu kubva kajambwa panyaya ya chikafu zvikanzi wewe uko na iwewe because iwe uri kumhanya mushini hausupiwa chikafu uri pa fasting zvikanzi fasting ini nanti fasting ndikutoda chikafu ya ne chikafu isa chikafu apa ndikutoda chikafu zvikanzi maya uko na ini ndapiwa direct authority na doctor unzi nisakupe chikafu uri pa fasting zvakakarwadza iwe zvakashungurudza kabva kafonera face zvikanzi uko na chi hello wadi iwewe ininoona ndaupiwa chikafu ndaupiwa chikafu kuno zvikanzi unopiwa chikafu chii zvikanzi ndanzi ndiri pa fasting waiza zvekuti mfesa akabvase kakata iwewe waiza but pasina ma minutes mfesa babatika muchiraunda baba tanga kuita se kufonera mwana akati awa maya dzikama ndikukuitira se ndikukuitira plan mira ndikuitira chirungu mfesa achibva achipedza kukata foni ne baby achibva afonera chi madoctor achikati ai mimi pai ipai baby rangu chikafu izvozvo iri pe chikafu waiza mfesa achibva azobatika kuti hospital vana baby rako dzikama nudu zvakati